Chirikuitika ndechokuti chikoro chedu chinoichi anditi enrollment yedu inodetema inwa ne teacher people ratio. Azvinawo chotinoreva Vharazipi ndechokuti teacher 1 wepano pa junior primary school unenge achingova nevana vake 25 chete. Kuvamwanya varipi? Vamwe veizi. Ndovose vave muklasi. Mama, zvikoro ma 78 aiwa, chatinotarisira vaVharazipi anditi. Ndechekuti teacher agone kurelate noumwe noumwe mwana. Anditika, achizova kuti mwana uyu une ma weaknesses api, une ma strengths api. Ndobetsera mwana uyu sei. Anditi, ndozvazvinoda. Chakanakira wopano sokuwo akwandakaita nehunga. Handindakakudza vaVharazipi. Ndiwo hunga hunga. Fundo yavanoita pano apa ndeye Cambridge mbiya. Cambridge ndo inoitwa pano. Inonzi Cambridge. Ende iyo Cambridge iyoyo masports vapedza Cambridge vanoita masports ose emhandi yapamusoro echizvino. Chimwe mbuya chakakosha pano vana vedu havafambi netsoka. Tine school bus junior. Junior primary school inotova neschool bus. Kune vati vana vanoita kugwa kudzimba dzamadzimai ava vachiiswa kuno. Votogwa kuno dzose kwazvo kudzimba dzamadzimai. Teni chimwe chakakosha mbuya futi pa junior primary school panapa. Hatingotori chero teacher. Munodini? Tinotarisa track record ya teacher. Tinotarisa ma qualifications a teacher. Chikomo chamatoke Honolulu kwakanotorera chikomo chamatoke degrees. Kumenderekedzo dzokupedzisira kwezvechikoro kuti agozozinzi agomira mberi kwevana vechikoro kuti agonogona kuu foroma inoforoma chakadi chitinha chakamira chakasimba chakati mwimwimwi chinovaka mudhuri wakasimba ya ndizvozvo because toda kuti vana vadzidziswe yatinoti ubundu handitika yes from ECD totarisira kuti vana vedu vadzidziswe etiquette yokuti mwana unonga achitoziva kuti chii chinotarisirwa kwandiri muupenyu semunhu handiti Mwana unoda kungotangova nehunhu vaachiri mwana kusvika akura. Yes, chokupedzisira proximity yechikoro chino kutown. Masvingo town ndiyo iri apa. VaVharazipi nonga chero. Hai, wazi uri pano unoti vachinwa kuti iyo town iyi. Town ino kwaze kunwa. Hai, ndati kunuira kwetown kuti munhu. In fact, ndongozva kuti muri mutown. Kwaini ndamborashika. Aiwa zvimbuya, uchingobva indo Harare yoti zvei. Animona endo junior high school. Ndokwanangotevedzana kuiko. Lundi drive. Kondamborashika. Uye chikwangwani chacho chakamba atiba. Uye chakakura ndazvionda chiveri. Uye handiva Vharazipi vavari kwere. Panoraigwa mwana wamambo. Muranda tereda. Chazvakanakira ndechekuti shoko kare wase zvizvi. Chimanya, woita speech yako, pano zara pano. Ah, dzisinema. Woti kwa hei, nandu ndashava nzvimbo yenda di. Ini ndatofara, ndauye ndakudzikana nekutaura kwamaita ipo pano. Magwereketero amaita ose ndamahusisa, saka vasukuru vangu, vose vari vaviri, vari kuya pano. Chatava kungoda, ndechekuti shoko, kana rapinda maoko enyimi, shoko rapinda maoko angini, shoko ritagwa nouyu mwana wangu, samataure ari kuita, ngari chifamba, vose vavo. Panoraikwa mwana wamambo, muranda oteerera, handitika, choita chinhu chimwe chete nokuti pano pajunior primary school, ndogarotaura kuti ndopachikwekwenhero chefoundation yezve education. Handitika, ndiyo alpha and omega of education. Aiwa, chikoro chiri affordable. Uyai mukati muone mbuya.
And did you want to do a spinning block? Two are more than my class. Only ladies.